ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Hongu tiri munzvimbo yeManikaland. Nzvimbo yatiri hatidinyasotaura handitika. Hatidinyaso. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ndinaso Costina. Makadini mukanya. Ngiyaphila unjani Andrew? Mina ngishapa. Hayi mina ngiright. Siyalibingelela sihlobo esithandekayo, siyalibingelela muli yeZimbabwe ukuhlangana njalo namhla selingelinye ilanga lokho siseManikaland. Ngithemba labona ukuthi hayi singane siphahli ugogo lapha. Yeah. Elami igama nguThando class. Yes. Sezvamunoziva kamuri yeZimbabwe tinogara tichikunzirai vanobatsira vanga vana sekuru, vana mbuya, vana madzibaba, vana sekuru vakasiyana siyana. Chinangwa kakuti izvo vange vachikwanisa kupedza matambudziko atinosangana nawo zuva nezuva. Nekuti hongu zvipatara zviriko asi mamwe matambudziko atinosangana nawo aya zvinhu zvinokwanisa kurapwa pachivanhu. Zvirwere zvaingoveko varungu vasati vauya. Saka kurwara. Iyo phela uhlelo lethu lelana esiliphathela khona abantu abancedisayo especially okwesintu, kodwa siyahlanganisa singathi abemachechi, ogogo, okhulu siyabaletha lapha. Injongo yethu ingeyokuthi abantu lathi silapheke ngoba siyazi ukuthi kudala kwethu besingela zibhedlela, kudala kwethu besingela sikhiwa, kodwa imithi yoneyo yiyo esebenzayo. Njalo nje iyo imithi semithi ethathwa ngamakhiwa besiyalungisisa amalawelo athi ngamaphilisi. So yikho siyala sihamba labo ukuthi thina singakhohlwa ukuthi hayi silabo dokotela bethu abakhulu. Chandingangoda hangu kutaura ndicho kuti tiri kuHonde Valley. Honde Valley. Ndo patingade ngokuzivisa tiri kuHonde Valley. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Tina Gogo tinawo zuva ranhasi ishasha inyanzvi magogodera munyaya dzemishonga, kurapa nemishonga. Unochitaura chindevere chandataura ini? Ndinani ndinonza zvo. Hongu Gogo toda kuti musangane nemhuri yeZimbabwe. Mobva mavataurira zvakare kuti zita renyu ndiani. Asi Gogo vasati vatanga kutaura semazuva ese isusu regedzai tibve pano tivasiyeka vatauro vachinyasorohwa nemhepo vakasununguka. Makadiko mhuri yeZimbabwe sukunoti wapenyu yedu. Ndinozi Gogo maishisuko epachitupadhori nechandidya. Saka tiri padambudziko remidzi. Midzi ningoiziva. Dambudziko rongoya naro awigona kunditsanangurira ndingogona uripesa. Asi handisviki hwiba. Yangu midzi chete. Hosha isongaunayo. Kuno varume vasikazvari nogona kuzvigadzira. Kuno vakadzi vane jeko kuti ane mwanaba nogona kuzvigadzira. BP hombe yekuti amaodonha vawatofa ndiyo nogona kuigadzira. Asima nogona kugadzira kuti ipere. Waripo vanhu vane mutsanda songo vari musana ungorwadza zvekuti ndiro basa rangu irero gona kuzvigadzira. Wane minyama isikaperi bandingogona. Iyo nyaya yeBP kana dai namata muchechi makadini ungoya wakasununguka ningogadzira BP ikapera. Wane hosha zenzewe wakadzi vasikabari vane jeko rakanyanya zvese ninogadzira. Wanonzi masari. Wese mwane masari zvese ninogadzira. Right, mataura
zvakati one day, asi tingachida kuziva kuti kana inini toti ndine BP kana ndatanga kushandisa mishonga yenyu ndinotora nguva yakadini kuti ndizoti pari zvino zvanani? Nikokupa mishonga yeBP kuita mwedzi uri kumwa, apo ushanda kuenda kuongorora ngemanesi amadhokota ekuongorora ndoshauri BP yako yadzira, mapirisi ako ngomwa, mishonga yangu imwa, ikochapewa kuti rekera mapirisi ngeuku, asi ndagadzira wakawanda wade BP skaitiba pari nhasi yapera. Alright, Gogo, ndanzwa muchiti munobatsira vembereko. Mune here kuti zvinenge munhu anenge ashambereko kwenguva yakati kana kuti kwegore kana kuti makore maviri chete, ko vanenge vane makore akawandisa aya kuma20 vamwe kuma14 munobatsira here? Nikobatsira kuti munhu ashada kundotera basi, nikobatsira zvakadaro, asi kunza kuti usateri banda amshaitiba ane basa ane makore ako kuwanda kwaakaitaba nogona kubatsira, ndikakubatsira ndikaupa mishonga wakamwa mwedzi miviri zvazvaramba, ngechitatu nikoti uya nemurume wako ndizoti murume uno wakamboita mwana here, angasana bvira akaita mwana ndogadzira mese murume nomukadzi, ngoti anizoziva kuti murume pamwe ndonga ne trouble pamwe ndonga ne mhosva andishazvizivi, basi ngwagadzira wese kuti vanhu waitembereko. Asi chinomboita kuti murume asanga achita mbereko chii? Kumongoberekwa murume unoyu akandodaro akandoneta hake mwiri warume, wamwe warume wangu wakagadzirwa kana ngezvikomba zvavo, saka nikogona kugadzirwa kuti vese nikozvipinginura kuti aite murume chai. Kwarume nikombozama zvekuti kada wakaturikwa nikogona kuturura zvese zvipera. Tiri panhau iyoyi varume vamwe vakawanda vanotibata vachiti inini daenda wana sekuru, daenda wana gogo, vanoita kuti nhengo yangu yechirume inge ichikura. Munokwanisa here kubatsira dambudziko iroro? Ine dambudziko nikobatsira ngerekuti nhengo yacho kanga isikazoita zviro zvingoita vamwe varumeba, nogona kuzvigadzira ngovhira kwaindodzokera panapa ndibhuya naye, asi usikaiti wadiba kashoma nikogadzira ngoya kwakasununga chaizvo, asi handisvikiba yangu midzi basi opinda musango kotora. Nekuti ipapo senda daro vamwe vanoti inini nhengo yangu idiki ndodawo kuti inge ichikura, ndo varume vakawanda vari kutibata vachidaro. Zvenhengo diki izvi handisasangana nazvo ba, imwe yogona kuti kana iri diki zve, asi munhu aita wana wake basi. Kukura kwenhengo noushepa kwayo kune basa ba, da kuti munhu aite mhuri yake zvingoitawo vamwe varume. Soko muri kunyemwerera. Tukutiko akangoita vana zvongodara zvisiri zvere Gogo, zvinozoita kuti vakadzi vachozotanga kuhura achiti mumba hazvisi kunyatsoita? Mukadzi kuhura haendi kohura ba, ndikwadi kugadzira zvese. Ndi mukadzi uri kwangoita hakuna bangoramba ndi pamba pake nemurume wake basa ramba indovha nawo. Iye mabva mataura nhau yandada zvakare. Ko nhau yemupfuwira kai? Nekuti dzimwe nguva mukadzi anoona kuti murume wake haasi kuda kubatika pamba, arongoramba achitera mamwe marogwe. Kana kutiwo murume futi anogona kuona kuti mukadzi wake haana kugadzikana. Saka panapa tine nhau mbiri. Tomboti murume kuti agadzikane, munokwanisa here kunge muchipa mupfuwira chaiwo? Ndikati dambudziko rakadaro wakadzi wangu svika wachindibvunza izvezvo, vati dambudziko ningoona apa zve, ukaona murume arusema mukadzi wake handikuti pane mupfuwira ba. Mukadzi unozve ungane bvuri irana ari pamwiri pake, kuti murume ashandi mukadzi ungotosemeswa ndiye. Saka ndikwandotora pamukadzi wacho ndingotora pa iyeyo kuti jambo apa riri ribve, ndoti murume wati mukadzi wangu ngeuyu. Zvomupfuwira zviya mukamupeze wanguwa. Ningorapa mukadzi uri mukadzi uchazoti murume amuseme chinyi, ndochigadzira mukadzi kumurapa, ndobvisa nyama iri paari kuti murume ati shwa mukadzi wangu ngeuyu. Muri murume ungafurati zvoti watanga uri kuona chirombo. Alright, papo ndiri kupanzwa kaGogo. Ko inini wacho mukadzi wangu kana achiona ndodini?
mukadzi azopinda-pinda kana vorora mukadzi umbhawa chaimo haapindi-pindi futi ndingogadzi kuti munhu asapinde-pinde baramba ari panzvimbo 1 ade murume wake chete zvendizvo ndingokwanisa futi izvezvo. Ko pane here futi zvamunokwanisa kundiitira kagogo? Munoziva kuti hapana chinhu chinorwadza sekubirwa ka. Ini ndechida kumira kuti ngaatanga aba ndomubata ndoripisa futi. Murume uyu mukadzi kanga apinda musango wamwamuna wazomudiba. Mukadzi kuti mukadzi apinda musango murume chaiye azotongodiba. Saka mukadzi wangu uyu handimuone zvakanaka bolo. Ungoita unga ifambe mukadzi wombuyo uyu. Ngoda utsandiske ba mwanangu. Nikutambira izvi. Ngwatanga inini wacho. Ngati iwe wacho yauri panapa. Endo ise mushikafu. Apindi futi kwenda musango ba. Angorora murume wake chete. Anoita munhu kwaye. Ngoda munhu kwaye chaizvo. Okay, tiri ipapo saka rukawo munogona here kugadzira zvokuti pane vaya vekuti akazona mukadzi akaenda kunze anobatwa nerukawo munogona kuzvigadzira here? Rukawo handigoniba rukawo. Nekuti pane nyaya iri kutendera kapa social media yemurume ari kutaura kuti hanzi ndakagadzwa nerukawo rwemajuru. Munoiziva soko? Ndakangoiona wamenoka zvakaitika kubait bridge uko. Mawani. Ko pane here zvirwere zvamunoti chirwere chakati nechakati handigone kuzvirapa? Chondisingagoni pakurapa iAIDS handingokwanisiba. Asi kensa iyi kugona kukurapa kana isati yakubata bazve haifi yakakubata ba. Kugara kaya kumushango yake ukare. Kada wakabatwa nekensa iri kutanga nogona kuipedza. Sikanga yazogara nizozvikwanisiba. Vamwe ndevari kutibata zvakare vachiti ndanetsikana neBP, vamwe vari kuti kensa, vamwe vari kuti shuga. Muriko here kudivi iroro munobatsira? Weshuga ningomupa mushonga ningoigona. Wekensa iri kutanga ningogona. WeBP kuripo BP hombe chachari munogona kudonha. Nonga BP yatonetsa zvekuti ningogona kuipedza BP yacho iyoyo. Kechipiri kune hosha dzimwe zeshihure zekarekare ziya izo isiri edziba. Kana ukaenda kumadhokota aibaya majekiseni ingopera kwemazuva mashoma yadzokera futi ingopera ngemidzi ndiyo zvaninogona futi iyeyo. Alright, mataura zvekudonha ndabva ndafunga pfari munobatsira here? Pfari ningobatsira asi kanga munhu wacho azotsva ngemoto handizozvigoniba. Asati atsva baningogona. Mukamazuva kuti munhu wangogwa pfari uyu kanguva yacho yakwana ngomumhamwisa panze musiri pasimende ba. Apa ungadonhera pacho ipopapo motorabadza nepiki mochera ipopapo apamboshaiki mudziba mochitora mudzi wacho nemunhu wachoyo ndorapa ndizvo. Ndozvinogwaza neimwe mushonga ningogona. Asima ningogona. Ndiro basa rangu rasima ndokubasa kwangu ingopera. Alright, mareve igogo pamati munhu asati atsva nemoto. Kunongoita pfari aibva adonha pamoto obva andotsva. Ndo mhiko yacho akatsva achizorapiki ba. Handizozvigoni ba. Kanga asina umbotsva ningozvipesa. Alright, ko vanenge vachirasika pfungwa vanorwara nenjere? Izvo zvenjere handikwanisiba. Handigoni ba izvezvo. Zvepfungwa zvekupenga. Handigoni ba. Kune vamwe vekuti anogona kunge auya achirwara nekensa kana kuti neBP, izvi zvamataura kuti munonyatsozvigona. Asi isiri kensa yekuti urwere nje asi chiri chivanhu chinenge chiripo. Kana kuti uri mudzimu unogona kunge uchida kugadziriswa. Izvozvo munopa batsira sei? Nekuti kune rimwe BP isiri BP chaiyo. Asi pachivanhu vanorwarisa futi kawaita wafunga kuti une BP usina. Chaita kuti ndivhunze inhau yekuti musvikirwe. Saka munotoona kuti izvi zviri kuda chakati, izvi zviri kuda chakati here, uyezve munogadzirisa here tingati mudzimu kusvitsa midzimu. Kana ndabudirwa ngemudzimu. Ndowaziva kuti mudzimu wacho mudzimu kaindini. Ngokuti uripo umwe mudzimu so kuisiwa ngeumwe munhu so panonga iri ngozi iva so kwai mudzimu. Kwati kutenga zvimajira zvokundopa. Waziva kuti mudzimu wacho wakaita sei?
kanga usiri mudzimu kwawo bazve tingopusha kuti ngaoendi ngoti ane mudzimu kwawo ba kuna vanhu vakawanda vari kupenga majira ekupa wadzimu wasimborere dzinza rawo ba kumagumiso izopera zvezowandetsa futi vaziva kuti mudzimu wacho uyu mudzimu mumusha ere mudzimu unoda kubuda ere akabuda ndotana kuti uri wani ndotara naye mudzimu ndoti haunge kunyepa zvingeri chokwadi soko gogo ndavabata gogo atinyepera kuti iwo havasvikirwe munoona sei izvozvo izvo ungotsanangura zvacho izvo munhu uri pakati ukatsanangura nhoroondo yako chete nevandaiziva kuti munhu uno hosha yakato nhoroondo yako ndiri ngufamba nayo kunzima ya yiyo muli eZimbabwe indaba esihamba layo silogogo namhlanje ugogo yena uthi lapha izinto eziningi into aqale ngayo athe number 1 ungabuya ungabe uvela ngaphi liphuma ngaphi litshona ngaphi uthi indaba yezibeletho uthi hayi laba bathi asilabantwana kungaba iminyaka emingaka befuna ukuthi abone ukuthi kuvela kubaba yini kumbe kumama alikhangelisise kodwa uthi asofakaza ke abe le problem yokuthi kwehlule unless wena uvele kwathiwa uNkulunkulu akwenzi ukhulumile njalo ukuthi uyalapha imikhuhlane eminingi singathi umkhuhlane atheka ukwanisi HIV icancer uthi nxa sileyane esihlezi kakhulu kayekwanisi kodwa esuneze udiscover ukuthi wena sule cancer ohlugijime iBP ichukela konke uthi uyalapha leyane ukuthi ngathiwa yiyenkulu kakhulu uthi uyalapha ukhulume njalo wathi uyakwanisa ukulungisa abantu ezindlini lapha bathi haya kumanga kuhle kungaba ngoba bathi kabasakwanisa ukuthi bayenze imisebenzi yabo yemacansini uthi yakwanisa ukulinceda njalo nje ukuthi nxa umfazi ephuma laphana elamehlo uthi yakwanisa ukulincedisa wakhuluma ukuthi nxa kuyilabyana bathi singathi ukugula ngengqondo uthi hayi khonokho mina angikwanisi ukhulumile iqiniso lakho ukuthi lokho angikwanisi kodwa akukwanisa uthi uyakuyenza njalo nje ukhuluma ukuthi yena akafikelwa kodwa uyazi imithi ungamtshela ukuthi mina vele udubo lwami lumi kanje ulungisa khonokho hanzinini zvokusvikirwa izvo kwete asi ukandudza chirwere chako ndinokwanisa kunge ndichikubatsira ndaona zvakare gogo ivava vamuri kuona muri yeZimbabwe vana vakadzidza vana vakadzidza asi munopa futi mushonga here wokuti mwana anga achigona kuchikoro zvekudzidza zveya izvo zvimwe ngezvedzinza kunovhura kubva uko samuzoti mwana ati kuenda kozoenda konyorazve kunowa mwana wangoita mashiripiti kunowa mwana wamwe mwana aivhura kugona muchikoro mushe zoti musetese vanakisa mabreakboard sova wanadima saka ufanira zoti mwana kuenda konyora uzotite sengi makwenda kunyora mandonyora mharaba wonadima ngoti vanhu vemazuva ano vamwe vacho vausenzesa utsinyi kunoona vamwe asi kuna mumwe mwana wakuti nazonoti hauidofo mundiregerere muri yeZimbabwe nekushandisa kuti kuna vamwe vanhu vane dambudziko zoti kubereka mwana akufa ubereka vari pana dambudziko rakadaro zobereka mwana wefa basi nikogona kuripeza dambudziko racherero asi rekuti munhu avhurikewo njere munhu anenge achinzi ndizidofo iri ninguva ndiona kuti udofa wacho udodidini kuti mwana udofo chinyacho uripo wegovhura uroiwa ndinogona kubvisa mhepo yacho kuti mwana aitewo mwana kwaye akaenda konyora sekonshwa ndirunyora zvakati soko mubvunzo wandinawo pari zvino ndiri kuda kubvunza ndakamirira mukwasha wangu shingi tapa nhau dzevarume varume vazhinji vanogara vachitaura zvakawanda mumwe anoti inini hazvisi kutomboita ndichatizwa nemukadzi mazuva akawanda vasina kusangana naadzimai vamwe vachichema nenhau yemisana munobatsira here ipapo ndingobatsira zvekuti ndiyo chandinogona manje izvo yemusana ese mataura kuti kwamwe vamwe vamwe vasina kunatsa kutsaruka apa ndingogona zvekuti varume vacho ivawo ndikaona ndingoti ndangovafarira ngekuti ndingopedza dambudziko racho ndingoripedza vamwe vanotaura nyaya yebonde kuti handitoride bonde kana kuti kahwani pasvondo munobatsira here ipapo ndingobatsira ndingozvikwanisa ndiro basa rangu irero
Pane mushonga here unobatsira izvo, nekuti tinoona kazhinji mazuva ano dambudziko iri pane vamwe vana sikana kana vakomana vokuti munhu anorara usiku anorota achirara nemumwe munhu achishandiswa nezvikwambo, ozoti kumudzimai wake haachatodi nekuti anenge achishandiswa akaneteswa nezvikwambo. Divi iroro munobatsira zvakare here? Hadi rashe ndingoribatsira futi iriro. Chikwambo chazo chikwambo ichi zvinoda kuchitete kutetera ipapo tichibve pane mwana uyu. Ndingorigona dambudziko racho. Ndingorigona ndingombozama. Soko amunyemwerere nezvandabvunza. Handina kuti muri kurota. Aiwa, ndiri kutaura kuti amunyemwerere. Ndaona makanyanya kuita serious. Ndaona makanyanya kuita serious. Ko tine mhuri zhinji dzakatekeshera nepasi rino rese, vamwe vari kuMalawi, vamwe kuZambia, vamwe kuAmerica chaiko, vamwe South Africa. Anenge ane dambudziko iroro munokwanisa kumubatsira ari ikoko kwaari here, kana kuti munhu anofanira kutotanga auya kuno okuonai? Nekuti ndizoti dambudziko racho rakamira sei. Kazvi zvekuti zvekurwara ngozati hosha nyini kunoti ndimubatsira ari panapa. Zoti dambudziko racho rakamira sei kuti kuti nditore mishonga nditumira munhu mutemo waubvumirwiba. Uri mishonga ngandupa munhu wese utanganda inini wacho. Ndio mutemo wacho. Ndio chiti wewe chiyawa manje. Kuzotumira munhu wacho utumira wacho amwangasira vanhu kwavo basvika vaiswa mishonga yeshe imomo munhu asvika vanda kofa. Ngoti munhu tse munhu kwaiba mazuva ano. Muri kuinzwa muri Zimbabwe. Tiri kutandara nhasi tiri muHonde Valley. Kachana. Pansi le. Asi soko alright, ndingazoenda off topic but ndeda ngotaura hangu tichete one way tichete rekuti kuno kwakanaka. Haku indawo inhle. Makomo akanaka, nzizi dzinogara dzichierera. Kaurungwe. Mune mashoko enyu here ekugumisira kumhuri yeZimbabwe mungade kutsaura? Plus iko kuno kundota miti iriko, mishonga yenyu munowana muno here kana kuti inowanika? Mishonga imwe ndikoenda kotora Mozambique, kuenda kutochera ngebadze ikoko. Imwe ndikoenda kotora kuinyanga, imwe ndikoenda kotora kwa DC uko, kuenda kwa Tsombo, imwe ndikoenda kotora kwa Mutare. Iri musango zai muti ungomera uku hakuna, muti ungomera uku hakuna. Ndegara ne miti yese panapa. Nditesa shani aifanira kushaika mitiba. Ndogara ndiinayo. Kasvika dambudziko rako ndokubatsira dambudziko racho iro rero. Kanga rasaba ngoti dzokera free dambudziko svika ndiri pedze. Inini ndichatanga mhuri yeZimbabwe kubva kuHarare ndichidzoka kuno kunoti ndanzwa zvakawanda zvandada kunoko. Iyo phela indawo esilayo. Ugogo ukhulumile ukuthi silezihlobo zethu eziphetsheya kwamazwe ngale phandle, uthi khona yena into aqalisa ukufuna ukuyizwa ngeyokuthi udubo lwakho wena lumi kanjani, ngoba kulezinye izinto ezingenzi eso emafonini. Yena uthi ngosebenza ngemithi kakhulu, kodwa imithi yakhona uthi kuyahlupha ngoba uyakwanisa ukuthumela imithi ungazi umthetho. Uthi kwezinye izikhathi umuntu uyakwanisa ukumthumela imithi ukuthi hayi subulela umuntu siyipoison, kumbe kube labanye abakugangelayo endleleni khonapho batshintshanise bafaka imithi. Kathi kakuthandi yena uthanda ukuthi ekuqhubela umuthi aqala adle yena lawo sidla, kodwa ukuncedisa iyakwanisa ukukuncedisa eza ukuthi udubo lwakho lumi kanjani. Ukuqala ukhulume laye bususiza ukuthi okwakho kufunani, kufuna ukuthi ube khona yini ku ground kumbe kufuna kuyenza ukhona ngapho. Kune wamwe vanhu vakadzi ngobara vasikana basi abari mukomana vanhu ugona kwandi mugadzira kuti abara wakomana ngokuchinja nyoka shota abari mukomana. Wamwe ubara wakomana basi asina wakaziva ngogona kwandi mugadzira kuchinja nyoka kuti abari musikana. Newamwe aitamdziko revana wangoba mwana wako kana usiya mari aitora kana usiya murebura iyi yapedza vamubvunza varamba nogona kupedza dambudziko racho kuti mwana reke roba futi. Ndikagadzira mishonga chikumpota yemuchikafu abi futi ba mwana ndogumisira kuba asi mishonga chinotanga yoya ndini tatenda pe mwana wako kuti hai akuna mwana wako. Alright, Gogo, tine vanonetseka nehama dzavo dzinenge dzichimwa doro, angava murume kana mwana anenge achita zvemadrugs zvedoro vachida kuti vazviregedze, vanobatsirika here?
nezvezvo handigoni kuzvigadzira ba zvangu bandoro nemadrugs kuti arekere kuzviita handikwanisi ba asi kana pane mweya uripo kwakuti unogona kumwa doro kukuzve nemadrugs sezve paine mweya uripo uri kushandisa mwana anogona kuzvigadzira kuti chiripo ndobvisa zvacho zviripo kuti mwana wacho aitewo zvingoitawo mwamwire doro angoitawo vamwe. Alright, ko vanenge vane hama dzavo dzakaenda usingazivi kuti hama yako iri kupi akangobva pamba ikaenda ne anenge akangozvarwa asingazive kune rudzi rwake ivavo munogona kuvabatsira here? Kune mwana wakuvanda kochona uzoya kupakana nogona kugadzira takupa mushwari wosopesa pamukarata idedzera ngezira kuti funga kumba kwako ngogona kuita uyu unedzidzisa rakasoenda asikaziva abereki wake bai uyu nekubatsira hangu asi nekumbozama asi zvingwa zvinoita kunetsa. Ko vakadzi vanenge vakatizwa nevarume kanga murume wacho aripo asina kufaba nekugadzira kuti akaisa mushonga paya aidedzera kuti murume wangu uya adzoke ungogona kudzoka murume wacho. Nyango murume anenge akatizwa futi nemudzimai mudzimai wacho angogona kudzoka kanga kuti mukadzi wangu wadzokera ungodzokera kuti mukadzi kuti aende kudako mukadzi haamboendi bwana sazoti ati mukadzi wani kumda ndibota aende nogadzira zvekuti hapane kwangoenda ba ungoramba ane basi afungi zvimwe zvakawanda ba soko ndokumbira musazodze chihera ndabata tricks dzacho. Ko tiri ipapo zvakare saka Gogo mune mushonga kuti chihera asaone interview here paYouTube? awe handikugoni ba kuneta kusada kuenda handikugoni ba uyo. ko Gogo inini ndine musikana ande ndichida pane zvandokwanisa kuitawo here kumidziko kuti andidewo nekuti dzimwe nguva unongo chinzi hausi klasi yangu iwo ona ini ndiri kumhanya nebhenzi iwo hauna asi uri kundida ndoita sei ipapo naiko? Nekugona kugadzira kuti musikana wako akude asi musikana unokangana kugadzira kuti akude ukazomuramba pane hondo adiba kuzorambira ndiwe ukamuramba ungangobva zvisunga. Alright, Gogo tiri ipapo zviriko here zvokuti iye anenge agadzira musikana kuti amude ko musikana kana mudzimi yake tomboti isingade rudzi irworo zvinogadzirika here kana kuti zvinotoramba? Rudzi wacho ungorambiwa kunga uzoti rudzi uhu wakasonetsana nehama dzangu dzikare ndozingoramba akamati kwaiwe pasine nemhosva iripoba hapane nyaya ba asi kamuzori munhu dzinza ririzve rakasoshaisha mumusha medu ngoti hazviiti kuti ndidini kuti ndaende naye asi uvondoti ndimudiwa basi ndokuti anga kuwenga pane mhosva ba ngogona kurora nako naye. Ko nhau yengozi Gogo tikuona mhuri dzakawanda dziri kuchema nenhau yengozi munokwanisa here kunge muchibatsira pakuti mhuri dzigadzikane nekuti vamwe vacho vari kupedzisira vakuzviuraya vamwe vari kuzvisungirira vamwe vachingoita zvinhu zvinofani zvokuti unoti izvi hazviko izvi? Kanga iri ngozi yababa wacho adi vakauraya vanhu vake izvo handizvigoni bezvo asi kanga iri ngozi kana zvikwambo zvamangorumba zvikwambo zvavane ngozi dzavo zvatizonetsa kuenda kopushira paumba paya pehama azvo nekugadzira kuti zvidzokere kwazvakabva ngoti baba wacho anga akabata ba saka toti isusu pamba pedu tichinetswa paine munhu akaromba munokwanisa kuita kuti abatike here munhu uyezve urombwa ihwo hubve? iyo akaromba wacho kanga akaromba iri hama yanyu aipushira kumba kwenyu tingogadzira kuti zvidzokere pamba pake pachepa patamdzike ndizvo ngoi ndiyo akatora zviro zvake. Back to sender. Amen. Alright, Gogo pane zvekare vamwe vanomboti vanochema nemunyama kungovengwa kumabasa usina kana mhosva zvire zvokuti zvinhu zvinenge zvisiri kukufambira ivavo munogona kuvabatsirawo here? Ava ndingogona kubatsirawo kundoya kwanabatsira zvese pane zvikuzomboitika futi ba ndingogona mwanangu. Asi chii chinenge chiitika? Iripo minyama vhuraiswa ngedzinza rako kana vhura wengwa vhuraiswa minyama kuno mwana uvhura kutokana wangu kuno mwana anoutsinyi
ngotora bvuri munhu akafa isa pamwiri pakopo ukashafamba kana da ukavaona kasesenya unakwasha kutongoonekwiba ngoti wanga uri karombo chaiko asi ngogona kuzvigadzira zvibva ipapo ngoti handi zvakoba ngodzokesa kwaridzi wazvo. Kune vakawanda vanotibata vachiti hanzi zita redu isusu rakaiswa mudende, mazita edu kuti tinge tichitambura uyezve tinofa 1 pagore. Kanga zviri zvedzinza zvisiri zvababa wakoba zvisiri zvakoba zvikodzi topusha zvoenda kwaridzi wazvo asi kazviri zvababa wako handingozvigadzira ndingozondikwaza ngorekera. Kana zvisi zvababa wako bozoti takapusha kandi baba mukuru kandi baba munini wakaisa zviro pamba panapa noisha Mwari dzokesa soso nikugadzira uripo kuti ngaidzokese soso pamuridzi wazvo zvigarepo papo ngoti iwe kuzvitora kunga ira zviri kukubatsira sagara nezviro zvako zvinetse mhuri yakoyo. Gogo, kuti kazhinji kacho tine vanoenda kuzvitendero tingati machechi vanoramba kuti kune chivanhu chiripo asi vozoita zvekuzonzvenga nemumakona. Munoti kudini vanhu vakadaro uye munotombosangana navo here vakadaro? Ndingosangana navo zvekutoti ndikataura nazode dambudziko rakare ngoti shamwari utonzvenge uwe kunamata ngoti wakasika mvura nemiti ndimwari pasine muti hapana chinobikwa nzvenga uye wari pangotsvenga wakawanda chaizvo ndiwabatsira asi azvitauhwiba ngori kanga uri zinata so kanyepa ngopinda mujera achibvumuta waba ngosangana naye nganisina bvira ndakambomuona aba asi ningomashaya ndiye ndimugadzira kana manheru kana makuseni waripo akawanda. Asi zvakanaka here kozi vanhu vamwe tinenge tisingazive tiri mumachechi tonzwa kuti zvazvitomboite zvakashata kune vamwe vachizongouyawo nerweseri. Ungozonga atambudzika maningi aibva wandonyepa wamwe endai papo pane maishisuko papo dambudziko rako ringopera ribva rakapera aibva azona futi umwe munhu futi dambudziko rako rakapera ngei kana kaenda pakati aibva wandosvowa indouya. Kusvika kwawanenge ukuda fani ngoti isu tingatoti vanhu vararame zvinenge zvakuvapinza bhizi nekuti havadi kubvuma kuti chivanhu chiripo saka utozoita ngochadonhera mugomba uchitiza kuti uende kunobatsira iwe uchibva kuchechi. Wangosvova kuya kurapwa kuti dambudziko ripere ngoti munhu kuti avhire kubarira vana patsiso osvika 5-6 ndamuti shamwari vita ngezvemare izvi ubva sva ndamugadzira vaanaswa chibereka vana wake andoti ndimwari inini handimbofina kambotauraba kana akaungana pana ukaita 2-3 makristo mumwe nomwe ungari murume yake handiba ungoona umwe kuti akanomubva ndakonyepa wapedza ndadibuda ngokubva waenda ndo basa rangu. Hanzi napo Matavire kunaka kwemunhu kuri mumwoyo kunaka kwemunhu kuri mumwoyo. Musakanganwa zvakare kamuri yeZimbabwe kuti tasvika mukupera kwegore ndipo paya zvakare patinokupai nhau dzakapisa mugore rese top 20 yenhau dzatinoti idzi ndo dzakanyanya kupisa naizvozvo vanenge vagona havo kutaura top 10 yacho kungotaura chete makwanisa tinokupai ma-t-shirts macape uyezve wani munhu achange achifamba nemari inokwana kuita $100 $100 soko maakusimudza ruoko aiwa ndisitomboda kuti mundibvunze ndotoda kuti muuye kuno mugare neni mukanya titaure mati kudii soko ndatizana ngarigare rawe apa nditaure nyaya dzacho muda kuriga angari mafara edu muri eZimbabwe kunge tichitandara wosoko imamo nakuvaudza kanezve mari yatoda kuvapa nematishets nemakepe. Muli yeZimbabwe iyo phela indaba ekhona eyokuthi yebo yesilava ntadevelalela ama-programs ethu ukuthi umnyaka suphelile lo umuntu ozakwanisa ukuqamba ukuthi indaba ade zichisa from 1 to 10 uzabe ezizuzela phela $100. Tisakanganwe ndakaona patakamboti paya vanhu vange vachitaura zvakare nyaya dzakanetsa nyangwe dzivaimbi vakasiya nyaya yapo Matavire paya zvikavaruzisa vakawanda vakaruza. Yeah. Igore rineri ratakati hausweke
irapera saka hachizipo. Okay ndanga ndatofungidzira kuti veSouth havangatadzoka kupinda mutopu chakuti ichokwadi. Yilo phela uhlela kade silalo, so siyakwazi ukuthi silabantu lavana bathi Harare kulabantu amatsotsi, Harare akuseyenzi sifuna abakhatshana. Abanye siyakwazi ukuthi khonapho singaxolisa ngoba bese sithi abanye abaningi bebesebenza la sisitsotsi esiyenzwa eHarare, yikho sithe sike sihambe phansi siyocinga abanye abawilling ukuthi bahambe bake babone labo abasatshaywa ngumoya abangakandelwa liyakwanisa ukubuya phela, yikho siliphathele uhlelo lolu. So nxa lifuna abantu bonabo inamba zethu yizo zonezo liyazibona ngeDrewmas Media, kodwa phela lingakhohlwa ukuthi sihamba ngamafutha, sesifuna lathi ukuthi thola ukuthi siqhubeke phambili silicingela emakoneni wonke alomhlaba. Hanzi aiwa veHarare matsotsi asi havasi vese vanogara muHarare matsotsi, kune vanorapawo vanogona kubatsira zvemazviro kwazvo. Hazvireve kuti munhu akanga achigara kumaruzevha anogona, hazvireve kuti kana munhu achigara muHarare haagone. Vamwe futi vanoti vakanzwa munhu achitaura language yekumozambique vanobva kuti anogona, achitaura language yekuMalawi anogona. Ndosaka vanhu vekuMalawi vazhinji vachivarwera mari, vanororwa bhegi navanhu vekuMalawi nenyaya yelanguage. Ndosakawo vamwewo vachizongotanga kuda kutaurawo chichocho chirudzi ichocho kuitira kuti vawane vanhu asi anenge asingagoni. Aiwa, inini regedzai gombo rioneke nekuti nguva tatandara. Woti phela muleZimbabwe sihlangane kwezinye inhlelo. Asi soko everyday randobuda izvezvi ndinongoti muve neChristmas negoredzva zvinofadza. Kana modya paya mongoti ukaoka. Uqinisile ushumba ukuthi umnyaka suphelile, lathi silifisela ikhisimusi enhle. Siyakwazi ukuthi ekuhambeni lapha abanye sitholakala sihlangana lezingozi, abanye ikukhala instead of ukuthi sibe sijabula ukuthi umnyaka suphelile. Hayi khonoko siyakuzwisisa, kodwa yikho sibuya labo gogo ukuthi kwezinye isikhathi ungakasukuma uhambo uyakubuza ukuthi phambili kunjani, engxenye uyabulungiselwe phela ukuthi ngowe Christmas. Saka kumele la ukuzwe uzibonele ukuthi kungabe ku right yini, impilo yami njani, ihamba njani. Yikho sibuya labantu abesintu ngoba ezinye izinto azikhangelwa esibhedlela, zikhangelwa emoyeni. Sengiwadzese muri eZimbabwe tinokurudzira kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.